Dorine Masomera is showered evidence Chihera nema birthday wishes. Sis Melly vabva vangonyorawo tsamba vachinyorera Mai Mazowe, Mecky, Ketina nevamwe vakadaro vachiti imi vakadzi mandinetsa. Tichangopinda munyaya evidence tozopedzesera nekwaSis Melly. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mundiregerere manyorero anoita Dorine zviperengo zvinenge zvinoperengana, saka ndichangotaura pashoma. Anyora akati icho chimwe chibichi bronco seni chambotanga chachema chema chaona majupita iro keke racho rakaiswa zvigubhu pamusoro. Unotoona kwai guys, ukarova bronco unewa mudenga rako wega rechinomwe. Unotoona zvinhu zvese zviri correct. Addiction yacho haisike zvekumhanya, unoita netemwa nekukangamwa zvese. Chazhinya wena musachisekeukani. Hanzi wachemera keke vamwe vachitengerwa chimotokari. Nzwiraiwo jojo tsitsi. Happy birthday Mai Juda. Hachikumbiri masters chisikana. Happy birthday. Uko Sis Melly vabva vangonyora havo vakati ivo. Good morning diaries. Indakazvimirira pane zvese zvakaitika mazuva apfuura has taught me a lot. Anyway, ngatingoti Facebook yakanaka yakaipa. Pane zvakawanda zvinoitika. Tora zvakanaka zvisingakuitiri siya. Pane manyepo, pane makuhwa, pane kubhulana, kutoda kutongana zvese zviri ipapo. Ukangovera wabvuma zvimwe unogona kutoitiswa kana kukontroliwa chaiko. Mai Mazowe and team never paid me any cent, and after ndanzwa zvimwe zvandaiva ndisina kumbonzwa maaudios from swagger, I failed to use apa uchinzi wabhadhara. Ndakazoti ndibhadharei cause makandishandisa uye moya muchiti munoda kubatsirwa kuita peace pa3 wenyu mondirekodha futi ndisingazivi ndozonzwa marecordings kune mamwe maplatform. Madzimai, that was not right cause mukanditsvaka henyu kutotaura nemi handidi cause munondirekodha. Handina kana sendi randoda kwamuri henyu zvachose. Kunga tozofambiswa mbiri yekuti ari kutova blackmailer kuti anoda ma 2000 pound. I said dzvangu palive cause ndakagumbuka kuti heya raiva game. Please handina kana sendi randoda. Handisani ndambobhadharwa nemunhu kune vandino reconcile mari hombe pano, but not even 10 rand yandakamboti wapiwa chindipawo. I don't ask or demand, that's not me. I'm very satisfied nezvishoma zvandinazvo, but musazondishandisawo vanhu and masecrets ose andainzwa hangu muchitaurirana papisi yenyu moziva kuti pa3 wenyu one was recording. Ini I heard zvikasara ipapo. I helped you restore your marriages and kuti musafumurane period. Stop unhu wenyu I hope imimi pachenyu madzidza. Happy Sunday and regai tiite zvedu pano zvatagara tichiita zvemasocialite. No, endaiwo kumwe. Musauye henyu kwandiri munoshandisa vanhu momira kure. Handichade hangu. Muve nezuva rakanaka. Nhasi I'm on a mission to block and delete everything that tries to take away my joy and peace. Ukaona usandioni, it's not personal. I'm trying to maintain my happiness. Happy belated birthday evidence. Saka vabva vaenda zvakare vakanoti happy birthday kuna evidence, asi vakashandiswa Sis Melly nekuti pakazobuda maaudios ezvavaitaura kuseri vachiedza kuyananisa vanhu. Remember, marriage yaMai Mazowe, marriage yaSis Melly yanga yatokanganisika pamwe chete navatete Masivanda handiti. Saka Sis Melly vakaedza kuti vareconcile vanhu, but at the end of the day vakabva vazoita munhu akaipa nekuti vasikana vacho amheno zvinozopindawo mumusoro mavo. Saka vari kuti ivo vachabloka masocialite ava vokontinue avo vachiita game ravo ravanga vagara vachiita paFacebook, malive avo nemaartist avo zvemasocialite vati ivo bodo havachada kutamba navo.